mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nigga, birwa, hey, nigga, chima. Hey, my ladies, ndiye kamushandi wangu wandaigara ndichitaura nezvake wandakanotora kumombe ari pakati pekufudza mombe nekukama mukaka wembudzi achimwa. Ndiye mfana wacho iyeyo anonzi baba Mandebvu. Boss, maswera sei boss? Makadien. I think murongoona netsvina yake kuti munhu wekumusha. Ndikatry kuda kumubatsira but zvakaramba. Mfana wacho uyu akuda kutoona kudarika ziso muno muHarare. Boss musadaro boss. I mean, you have overstayed muno muHarare, and I don't think uti muno mune life yenyu chaichayo. I think your life yenyu ka iri kumamisa uko muchikama mukaka wa mombe nawo huko. Yeah, ndozo yenyu bamnini. SekuHarare no. I think bamnini yairipo ndeyekuti basa pasina renyu baba. Makufana kudzokera uko kwampinyoso toka kwenyu uko. Makiyi motikari yangu mungosiye papa. Mopa giraffe. Zvebasa zvapera. Please, zvese zvamunoda boss ndinoita. Musandidaro. Ndine vana, ndine mhuri boss. Makanditorera mota zvindodima. Vana vanoda kuchengetwa. Musadaro boss. Nendaona ubasa kuHarare musandidaro. Akudzokereke boss musha. Please. Musandidaro boss. Ndizvino sisi boss. Senana tsokutadzira ichi baba. Iwe. Mukoma pasi kuti vazosara kobra zvamari kufunda makana zvokutaura namukoma vasandidaro. Jera kumusha uko. Dzorafura nendoro yemombe. Apaitwa izvozvo fana baba. Hatisi kuteerera zvamunotaura. Akutotitira noise. Ladies, let's go. Ngatisiyane naye mfana uyu. Akutotikanganisa. Namoebve pane imwe. Neti ndauya kuHarare kuzotsvaka mari kutsvaka basa. Todzingwa. Kudzingwa senhunzi wako mana. Aya. Mandebvu mwana. Usacheme zvako. Usanonochema. Mwari vari kunzwa minamato yako nemisodzi yako. Ngasarambe chibuda. Go and see Victor. Baba Madi. Baba ndakapera power baba. Ndakadzingwa basa nezuro. Na boss. Kuneze. Iwe, wakadzingwa. Sorry wangu. Sorry baba. Asi ndakati ndakarara nezuro chakandinetsa. Ndakangorota ndinzwa voice chimwenzi. Misodzi yako ngaisarambe chibuda. Namato yako yanzwikwa. Go and see Victor. Ndaunyatsonzisa hope idzodzo. Makanzeni amunoona Victor kuhope? Hamuna kurara muchifunga Victor here mudara. Pamwe makarara kamuchifunga Victor, kamuchifunga mota. But asinogona kudaro, munogona kunzwikwa baba. Mwari ndiwe munhu wese kawa. Una kutonzwa search vhayo vakutotaura kuti Victor ngasangane nemi. You never know baba. Maybe ngori hopewo zvadzo baba but moyo mangu muri kuramba baba. Ndichasangana na Victor chete. I think ndichanomuona Victor. Baba mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nigga, birwa, hey, nigga, chima, hey, nigga, birwa, hey, nigga, hey, nigga, birwa, hey, nigga,